Mhodhipa ndonzikuya Chemhere paWhite Cliff. Tiri kuti ruwadzano rwasvika. Mukadzi wese paruwadzano. Ruwadzano ushanda takananga paBulawayo makona mana kubva Mozambique, South Africa, Namibia, Zambia, Tanzania, Zimbabwe, pasi rose takazvimirira mukadzi wese, kunyangwe vana baba tinokukokai, vanakomana, vanasikana, uyai munzwe mutakunanzva, uchi pasina nyuchi huripo pazvapupu zvakadirwa shuga paBulawayo ipapo. Hande itose, hande muswa 27 nzira dzose. Nyeredzi yezvapupu iri kuti paBulawayo, nyeredzi shongwe yesimba, gore rezvapupu iri kuti paBulawayo. Handei munozvionera vane matambudziko kunyangwe mudzimba, vane matambudziko kana vana, kana ane ndofu ukanyengetera vana hana vari pamunyengetero, zvese zvinoendeka. Handei tose tonosangana ikoko Bulawayo. Aman'ina woye kana South Africa muri kukokwa ikoko, takafara takasununguka, hakuna unosara. Nzira ndiyoyo, chasara panyika ino ndechekunyengetera. Mbuya Chemhere varipo tichifara. Shanda ruwadzano, shanda. Handei kuBulawayo. Ameni.